Ndotimba 2 minutes. Unenge watogara paya, watogara pamba zviya paya paya, watogutsikana zvako kuti dora redu iroriri, watogutsikana kuti mumba medu tinodya mudora, madora husavi. Watogutsikana kuti aiwa mumba medu ndo zvamuri. Wotofara naro dora rako iroro, wotofara na kuti aiwa mumba medu ndo zvamuri. Pamusoro pokuita kadora, ndiko kwaunonyema nyema nako Zimbabwe yese uchiratidza vanhu. Pamusoro pokuti une kadora, ini ndagara ndagutsikana nako, ndatokutenda nekadora kako yaka, ndatoziva kuti usavi tinosevedza zvedu kana kwavira, madora edu tinodya. Pamusoro pekadora ikako, ndokwaunoda kufamba uchiratidza Zimbabwe yose. Ndopaunonondihurira nekadora ikako. Ngatitaurei chokwadi gaiziri, ngatitaurei chokwadi. Ini ndabvuma hangu dora rangu ndagara naro, iwe ndopaunori menyema nyema uchida kunohura, uri kuenda kupi? Gara pamba udzikame uvhare urema hwako. Uda kundifamba muchisekedza vakadzi mumaraini umu, kufamba muchisekedza kuti baba vane kadoko doko, baba vakazodai, muri kunyiwa vana baba. Dzikai mai netudora twenyu mugarisike mudzimba umu.